kuti isusu takashaya bhara tikati no isati fanira kunge tichimanikidza vanhu kuti tinge tichipuwa mabharakosi kuchiredzi takazviita futi izvi zvekuti hatine bhara 1 tine bhara 1 zvakachizoitika nezvekuti takatora mamwe mabhaketi andakanga ndaenda unotenga mupi muchiredzi ndatora mabhaketi iwayo ndakabva namadii ndatokanganwa repeti ndabva ndatenga nhasi futi zvatao kuti nditenge repeti inaya kuti rimwe bhaketi ranga riri munhu apa parakadambuka muwekera saka ndangoona kuti handidi maproblems saka ndatenga repeti ndikawedzerawo zvigubhu 3 zvekuti tishandise bhara redu ati kushanda naro ranga risina gumbo pakabva patsvagwa chitanda vatsvaga chitanda kuitira kuti bhara racho rimire moona kuti chine 1 handle apa hapana mubato saka mabhridha nevamwe vanoshanda navo vakagadzira kuti ringe richikwanisa kungofamba ndizvo karasta ehe saka ndo zviripo ipapapa chimbotisanangura munomixa sei apapa because ndogona kuzotaurisa ndingazivi zaindevi babatai muone mozere kuti chiichi ratisaone eachi uya apapa shuya apa anonzi machii lezviya mukombe wako Airvents. Yes. Anzi machie? Aiwa wala chanonzi machie. Chivumbo batayo muchivhura muchitarira muchivhura. Muchiradza vanhu. Vanhu makura onei? Muchivaradza ndinini? Ndopinda wewe. Hello. Kamera. Tingasvika kurodi muchinditevera. Right, bateni machina. Maisimba. Alright. Maisimba. Yes, kamera woman.
chisiya izvozvo mutaura pa tarisai uku totenda simende zvese zvinende nemadofrom yotenga skuri zvachaona pano. Wadiri. Sorry. Alright. Saka ndizvozvo guys, zviri apa tinozvitenda kuti imbobva zvese zvamunoona izvi zvimwe zvipikiri zviri kumota kwangu ndo semende nema-door frame nezvimwe ndofunga zvaenda apa nema-airvents. Saka pari famba henyu minzi zvenyu zvaita. Saka pari zvino ndoda kumbotendawo Tina. Regandro basi. Isu tichipanwa ndichaunza. Bye bye. Takupedzisa video. Kuti pese. Saka tenda nezvitina vatapuhwawo nevanhu vemadero. Nevanhu vanoita varizivana. Nevanhu vemafarai. Vanhu vemafarai. Zvoradza kuti tambofamba sina zvedu chaizvo. Vanhu vakumboenda kuti zvinoitwa kwazvinostokiwa ko tichateerera zvangu. Tichipano nhasi munononoka mai yokera kuinda kumba. Nononoka. Saka ndozviripo handei kunoku. Iko zvinoizvi timbotana rasta. Maapa level ipi izvo. Kuna maisa ma-window frame uye makuda kutosvika kunanavira kumusoro kumudhuri. Uye asi nyange takashota zvedu kusemende zvakasisa tazoona because ndanda kubhalansisa kuti pavanopedza pazvimwe voita tichimirira kuti zvimwe zvitange. Ndabata kusemende nhasi vaya ne15 mabhegi esemende tikauya inonzi chiye munoita yekuti uchivaka unoisa waye Brickforce yoyo. I think ndakwanisa kutenga yesana ndakanyogwa nabuilder ichakavha patoilet nebathroom uye pakitchen. Saka ndakavha ipapo. Zvipikiri ndo zvatakashota especially zvekuzoita roofing yacho kwazvasvika. Matanda ndichazonzwa kuti kana tazobva panapa pane mamwe because patakapuwa quotation pane mamwe andisina kuhwiswa kuti anonzi machii. Saka ndo anonzi mabhime kwando anonzi machii but ndandichingoita angaripo handakwanisa kututa nhasi. Saka ndatitambofocusa nekuti imba iyi itange pamwe yapera. Kana yapera topinda pane chimwe especially zvinhu zvacho zvikudiwa apa. Saka tototi apa dota vanaro ma-window frame obviously ayabo. Saka roofing yedu marata ndo next. Uyezve maybe zvinana ma-window nema-oxide mamwe achoni but zvesemende ndofunga kuti hozi ichinge ichipera. Wanogara uchiti sei uchiti hozi. Ini ndo makurira ndakaita hozi munovatwa nevanhu muhozi. Saka imomumu ndangota mabhegi edu kuti akwanise kupedza plastering yemukati nekuzhe nekuisa floor. Saka mangwana maybe zvatichaita nchamukira zvakare ndosamanoona kuti ndikakwanisa kuwana oxide here kuitira kuti ipere because imwe nayo tikuvavarira kuti bedroom ipere very fast. Inhau yekuti takaita challenge inyaya yepekuvata because kansela vakangoti mabuilder anofanira kunge achivata pasite but munongoona ukoko tadza kwayo variko pekuti hapana patingauya mabuilder achiuya ovata muimba iyo kana mukitchen iyo hazvibviri. Saka nemhaka iyoyo takati ngatitange taconstructa bedroom iyi. Bedroom ikapera mabuilder angu anokwanisa kugara paside achiita achivaka toilet uye nekitchen. Tikadero because ndakambenge ndambozvitaura hangu from the word go kuti zvaida kuitwa nakanzera zvokunzi mabuilder ngaende achinotsvagirwa pekugara either pamutape farai kana kuti maraini. Ndakazviramba vakanditsira nharo zvavachiti zvinofanira kutodero. Ndikazviramba kuti kubva zvatakatanga kuita zveconstruction asati ambopuwa building yekuvata mumaraini kana kuti toenda pamba pamasabhuku asati ambozviita vakati zvinofanira kutodero zvoita. Saka muona manje kuti pamwe vemunharaunda havazohwisi kuti nhau iyi yakabvira papi yeti isati nemarongero edu kudhara. Saka nekuda kwaizvozvo takadzokera pachinyakare chedu chekuti mabuilder angu akwanisa kuvata mumota because ini pache zvangu
mese mozviziva kuti kuchiredzi ndakaita 2 months ichivata mumota, saka isi secret yekuti ndikatonzi ndaudza mashemarenzi izvozvo. Ndosaka maona panapa ndava nemapuranga akawanda kuitira kuti kana paitwa roofing yobva yaitwa, because hatidi kuti tinge tichikanganisa ukama hwevanhu vemusociety matiri nekuda kuti pane planning dzakasiyana siyana. Saka inoyi ichingopera mabhiridha angu oya munomu, ini kana zvichibvirawo kuti titongoya panapa nakutongoyawo pano futi totongogarira pasite pachoni kana zvanetsa. Saka ndo stage yatiri right now. I'm not saying kuti futi ndoda kumandikidza kuti vanhu ngavati pekugara, handizvo, because asiwo mashandiro atinoita. Inayo ngoti communication yakangoya saizvozvo, tisingafungiri onzi mabhiridha ngaanogara pasite kana kuti ngaagare mumaraini. Panapa tingakwanisi kupagara pana pekuvata. Vamwe vanoti hanzi ngavauye nematende avo vopicha matende, hatikwanisi kuzviita. Vanhu vese vanoziva kuti isusu ndiri an individual person, ndoshanda ndiri one nemapartners. Hapana paningati ndomiramira kuti tiwane zvose zvamaona zviri mumarori nemumota zvouya panapa. Ndotenga zvakare kumiramira kuti ngapava netende nemachii nematanda zvokwadi vherisa haikwanisi kutakura zvinhu zvakaita izvozvo. Topinda panhau dzekuti mabhara chaiwo ndogona ndinawo kupurasi akawandisa, asi chokwadi chekuti harikwani mumota muvherisa kuti ndinge ndichita sei ndichiuya naro kuno. Saka ndezvezvimwe zvinhu zvandakaona kuti zvakaita raise maconcerns ekuti ngavange vaine zvinhu zvavo kana vachiuya kunzvimbo. Hakusi kuti hatina zvinhu, tinazvo, asi mota yedu haikwani. Unongokona kuti kuhaya mota kubva kumasvingo kwagutu woiunza muchipingi, motora zvinhu zveshe modzokera hazvibatsiri. Ndosaka tizoshanda necommunity batamboiadresa nyaya yomakuseni kuti isusu takashaya bhara, tashaya bhara tikati no, isati fanira kunge tichimanikidza vanhu kuti tinge tichipuwa mabhara kuchiredzi takazviita futi izvi zvekuti hatine bhara 1 tine bhara 1. Zvakachizoitika nezvekuti takatora mamwe mabhaketi andakanga ndaenda unotenga muchiredzi, ndatora mabhaketi iwayo ndakabva namadii ndatokanganwa repeti, ndabva ndatenga nhasi futi ndatoti zvataura kuti nditenge repeti. Inaya kuti rimwe bhaketi ranga riri munhu apa parakadambuka muwekera, saka ndakaona kuti handidi maproblems, saka ndatenga repeti ndikawedzerawo zvigubhu 3 zvekuti tishandise bhaketi aya 2 aya. Takatoona kuti rakwamaisimba aye atakandipendesa kuti ange ariwo anodambuka zvawo pano paproject, because hatina bhara. Ndozvatiri kushanda nazvo varatidzi, zvati kushanda nazvo. Bhara riripo ndeiro ramaisimba racho iro rakadembuka. Saka ndopatoti pepe tinoshanda nezviripo. Kazhinji vanhu vanofunga kuti kushayiwa zvinhu basa rinomira, handizvo. Vherisa akatakura zvinhu zvakawanda kazhinji kachoni. Saka iro bhara redu atikushanda naro ranga risina gumbo pakabva patsvagwa chitanda, vatsvaga chitanda kuitira kuti bhara racho rimire. Moona kuti chine 1 handle apa hapana mubato. Saka mabhiridha nevamwe vanoshanda navo vakagadzira kuti ringe richikwanisa kungofamba, ndizvo karasta. Ehe, saka ndo zviripo ipapapa. Chimbotitsanangura munomixa sei apapa, because ndogona kuzotaurisa ndingazivi. Mixero apa toshandisa mabhaketi kutakura. Toshandisa mabhaketi kutakura pit sand neriver sand. Toisa apa ndokuti tikwanise kushanda. Kana pasina mabhaketi hatikwanisi futi kushanda, because bhara racho ratinaro rakafa.